Ashidi skate kuti unzinzenza. Ukangoswera uchitambira ikoko. Uri nzenza. But mind yevani inoti murume haite nzenza. Murume haiwa, murume it's okay. Mukadzi azviite. Baba, Jesu auya mumba akawana mwana afa. Kuna Jesu kumutsa mwana is not a problem. But the problem yasifesa ndeyekuti wacho anoda kumutsirwa mwana ane rimwe genga raatofa anopinza mumba Jesu asati auya. Kuna kuti ari kunzi ari nani ndo vafanopinda. Just in case fanochema iti tinotora Jesu. Dai murume aiva nepreparation yefaith chaaifanirwa kuita kuudza vanhu kuti ipati fanobika chikafu celebrate ndikunotora Jesu mwana akafa. Nokuti ari kuziva waari kunotora apa aitraya faith aitrayiwe unoita usave nedoubt. Ziva type yauri kuudza nyaya iyi. Maria na Marita Jesu mukamona auya zvaita. But vanhu vanga vari pasize yekutenda kuti Jesu anoporesa varwere, yekuti anomutsa vakafa yanga isati yaitwa. Saka chese Mwari chaasati aita vanhu havachitende. Ayo inyaya iyi inoita mushere. Lazaro akafa, ripoti yanga iri yekuti aporeswe kwete yekuti amutswe. Saka vanhu vanga vakakumbira healing kwete resurrection. Ukasaziva Mwari unomulimita zvaari. Pfungwa yaMwari inotangira panoguma yemunhu. Kuvanhu tinoti kana munhu afa zvapera. Kuna Mwari kana watofa waakutanga upenyu hutsva. That's why Jesu paakatumwa nababa wake akatumwa kuzofa. Haana mboramba. Anoziva zvazvinoreva kana baba wake vatenda unofa. But vanhu vakatenda kunofa kufa. But Mwari akatenda kunofa resurrection. So language yaJehovha kana yauya mulife yako, there must be a preparation inoresponda kuwedzera faith yauya mauri. Prepare. Areka igadzirwe kuchinaya mvura haupedze. Kana flood yakunaya areka igadzirike. Vese vanoda mvura vanogadzira madhamu. Dhamu kana richigadzirwa havatomboda kuona mvura panzvimbo yacho. But vari kurigadzirira kuzochengeta mvura. Zvekuti nzvimbo kana ine mvura yakawanda muchida kugadzira dhamu, it's not a good place. Unotoda pasina mvura kuti muronge zvekuzoita mvura. So preparation yemunhu ane faith mulogic dzevanhu hazvirevi chinhu. Zvekuti Noa paaivaka anga asingatye mvura, aitya Mwari akataura nyaya iyi. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Loti paaimhanya achibuda muSodom anga asingatize moto. Ukaverenga Genesis 18 verse 21 ngirozi dzinoti kuna Loti, kusvika wasvika kutauni iri pamberi apo ndopa tichanaisa moto. Saka Loti anabvira atiza moto aimhanya mufaith yekuti unouya chete. Zoti dai akasangana nevanhu vakabvunza kuti muri kutizei, aiti kuchauya moto, kwete kuti kune moto, kuchauya moto. A word of faith inoda action. That's why akanzi kusvika wasvikapo ndokuti moto unayo. Kureva kuti you must take action before the fire. Saka Loti hatize moto, anotiza shoko rekuti kuri kuya moto. Pese paparidzwa word of faith, dzimwe nguva chinhu chacho haumbochiona.
but nokuti wachitenda, begin to have a preparation for such a thing. Zvekuti dzimwe nguva problem yako preparation chete. Wakazvitenda hongu, but are you prepared? Varume vakaenda mayo kuna Jesu, zvanzi vakaidzikisa pasi. Kureva kuti vari kutosarenda vanhu 4, but vakupa Jesu munhu 1. Vakuti isu achada mutakura futi, tipedzerana ikoko. Vakasarenda munhu kuna Jesu. So far, preparation yako yakamira sei? Mhinduro dzaJehovha dzine combination isina logic, ine faith chete. Unoziva here kuti murume anonzi Samson akamubatsira kutaura maPhilistines akawanda ndiani? Delilah and Samson is a great combination. Nokuti Samson azivana naDelilah akauraya 5,000. Mwari anga asingade kuti Samson arecruit army kwa Israel. Mwari aida kushanda na Samson, but Samson arecruita Delilah. God can use a problem. Mune mukadzi muBible, Shunammite woman, akanamatirwa kunzi ave nemwana, akava nemwana. Mwana ndobva afa. A miracle baby died. Tine vanhu pano vekuti basa raunoshanda wakaripiwa naMwari, but hauchadiwa pabasa iroro. Zvinoita. Imbomira fasting tubokupa revelation knowledge. Imbomira kubatwa pamusoro nikubate mukatu. Yes. Shunammite woman akafirwa nemwana. Mwana afa akaenda kuna Elisha akauya naye. Akarara pamusoro pemwana akanamata. Bible rinoti mwana akasneeza 7 times ndokubvamuka. Next chapter kwakaita drought ye7 years. Mwana anamatirwa asneeza 7 times ndokubvamuka. So mafiro emwana nemamukiro emwana ari prophetic mu future. Future yako inogona kusotwa ne problem yaona nasi. Mukadzi akafirwa nemwana, but haana kuziva kuti pachaita drought ye7 years ndichaenda kune imwe nzvimbo ndozodzoka. Adzoka mumusha, aida imba yake, aida futi kukohwa mumunda, but iye anga asipo. Saka Mwari ndo akakonzera kufa kwemwana uye kumuka. For this reason, mukadzi adzoka kunyika yekwawo, akada kuenda kuna mambo kuti akumbire imba yake neland. She was looking for restoration, and guess what? She was already restored ne situation yemwana. Nokuti mambo waitaura na Gehazi, mambo waibvunza Gehazi, taura minana yese yakaitwa na Elisha munhu waMwari. Gehazi ndobva ataura yese, but hanzi munana wakabata moyo wa mambo ndewe kumutswa kwemwana. Zvekuti amai ava vachipinda mupalasi mamambo nemwana vaine chichemo, vachingopinda Gehazi ndobva ati amai vana ndichitaura ava, mwana wana ndichitaura uyo. Mambo ndobva ati vapei minda, vapei zvakakohwewa 7 years vasipo, uye muvapei imba yavo. Mukadzi ndozvaainga, but asati ataura kuti ndozvandainga, mambo ndozvavari kudawo. Vari kuzvida sei? Akambofira. Munzara unogona kuti mwana ngaende kwatete, ngaende kwamainini. Apa amaya nemwana wavo munzara vakaramba vari vese. Problem yako, mwana wandiri kuparidza uyu ndiJesu. Ukauya pamberi paMwari wakabatwa ruoko naJesu, no matter there was a drought, Mwari wacho anoti I will restore the years that the cankerworm has eaten. Kureva kuti amai havana kupiwa nokuti vane chichemo, vapiwa nokuti vane mwana wacho. Uyu mwana uyu vatutoro.
munhu ngaatsvake Jesu. Restoration inotangira pana Jesu. Facha nemwana sikana mam na Gehazi ndiye mwana wandutaura ndiye akafa akanamatirwa akamuka. Ava ndo amai vake. Unoziva here kuti mamwe marequest hausitombo supposed kuataura nokuti they are already covered. Problem yako hauna revelation nekufa kwemwana. Zvekuti kufa kwemwana dai mukadzi akarwadziwa akagumbuka akapopota oprovoka the prophet pamusoro pemwana. Mwana oregera kumuka. Mwana kufa kwake nekusamuka ndokusamuka kwefuture yemukadzi. Mubible Elisha anoramba achiteera Elijah. Ndipewo kuzodza. Iwe chizoti kuzodza kunobva kuna Mwari. But pane munhu aiteera munhu. Ende akakuwana. Ndipewo kuzodza. Akaramba achiteera Elijah. Iye Mwari kudenga ariko. But kwakateerwa munhu. Munomboziva here kuti ukashaiwa revelation pamusoro pemashandiro aMwari unoramba uchinetsa Mwari. Zvinhu zvacho akazviunza panyika but zvakafanira kubatiswa munhu wasiri kuda. Bhaibheri inotikudza baba vako namai vako mazuva ekurarama awedzerwe. Izvozvo hazvimbodi prayer izvozvo. Zvongoda kuvatengera shuga. Problem yatiinayo tinofungidzira kuti vana vanochengeta vabereki. That's low level. Let me explain better. Haukwanise kuchengeta mbereki wewe. Say, I'm teaching from the scripture. Iwo ukaremekedza vabereki vako mazuva ekurarama anowanda ndani. Iwo wawapa shuga. Iwo vakupa kalori. Ari kuchengeta umwe ndiana. Ari kukupa mazuva ekurarama ane simba kudarika iwo wamupa shuga yebrown. Hallelujah. Saka wasafungidzira kuti kuchengeta vabereki kuchengetwa nevabereki. Zvekuti kana usingachengete vako wakazvimaka hauna kuvamaka wakazvimaka. Izvozvo hazviwanikwe kana muna pastor wako. Inzwa, Mwari anodelegeta zvinhu zvake. Ane vanhu vaanoti iwewe Joseph ndiwe kurapanura hope, iwewe Levi muri mafundisi. Levi haarapanure hope, anorapanura hope ndi Joseph. Vese vana vaIsraeri, but Mwari anodelegeta magifts kuvana vaIsraeri. Ndo nhamo yatakuwara nayo zvekuti vamwe vana vekwaIsraeri havasi mumba medu. Handi Joseph anga kugara kuEgypt but haasi mwana waFaro, mwana waIsraeri. Zvekuti mukanzwa kuti ndokune chibage hamusi kunopiwa chibage naFaro. Haisi chechi yake inoporesa, ndimo yamuchena ari kuchechi kwenisu. Joseph ukanzwa kuti ari kuEgypt, pamunoenda kuEgypt unotsvaka chibage. Faro akatoti kuna Joseph, vese vanoda chibage ngavaone iwewe. Kureva kuti Egypt yanga extension yeCanaan. Faro haana chaakaita pachibage, haana. Problem yataita tine vana vekwaIsraeri vakatungamidzwa Samuel but iri purpose yekubatsira vakasara. Zvimwe zvaunoda kuti Mwari wakuitira havaite. That's why haana anotonzi mwana wauri kuda Mwari vanokupa naEri. Chekupedzisira enda kumba. Ukaramba uri muno muchechi uchinamata chaizvo hauite mwana nyangwe Mwari vachipa vana. Enda unoona Eukana ndiane vana vacho veropafadzo yako. Zvekuti dai Hana akalambana naEukana onamata chaizvo aidisappointika mulife. Haufanirwe kuramba Eukana. Rambai muchimaintaina love uku uchitsvaka Mwari. Kune zvimwe zvinhu zvatakadivhosa as a church but ikoko ndoko kadhipozitwa favor.
Reka kuramba yokana. Mwari wakakurangarira kuti chava nemwana. Sano ivava vari mu program yacho. Havasi kunamata stereki but varimo. All right. Hey. So problem yawinayo nhasi. Kuna mwari haisi problem. All things work out for good. Muruma akada kufa nebhote varaita capsize. Kwakuenda paisland paakagara for almost 3 months. Achibata hove, achigocha, akavaka kamba kemusasa. Achinamata kuti Mwari. Dai maita kuti vanhu vandione upano. Baba ndirangarirei. Mwari ndokubva vamurangarira. Guess the answer. Achibata hove, akacheuka kudai. Akaona kamba kake kaakutsva. Island yaitonhora. Ndopakati Mwari mandirasa. Nematonhoro anoita pano. Gamba vanhu kuti vauye. Vakaona hutsi vari kure. Saka pamwe pacho Mwari anopisa kamba kako. Shimashita. Hallelujah. Usambofa wakapa Mwari formula. Mupe rumbi. Yes. Ukamupa formula haite. Nokuti mafungiro ako hasi ake. Nokuti kana chida kukupindura anoda kushandisa mafungiro ake. Ukaona wafunga zviri pachena kuti Mwari asikuita zvino. Kana iye achiti mafungiro angu ari pamusoro kudarika yenyu, pawafunga kuti ndikashanda soso ndinoita mari, kureva kuti kana watokwanisa kuzvifunga haisi nzira yaMwari. Mwari anoti pamunogumira ndopandotangira. Zvekuti kana une mastrategy ekuti zvifambe ese iwayo Mwari haashandisi nokuti ari mulevel yako. Unotombozvifungawo iwewe. Nokuti Mwari haadi kuzoita sekunga akopa iwewe. Where is the preparation? Vana chaivo vanoita anonzi mahombwe. Preparation yefuture. Chinhu chese mulife chinoda preparation kana kuti tenda kuti chichaita. Areka ivakwe kuchinaya. Begin to build the ark. Zuva rakacheka nyika. Nokuti haufanirwe kuvaka wazviona. Unofanirwa kuvaka zvawaona munyika isingaoneki. Build your life. Practice what is good. Nokuti inzwa Mwari haatendere vanhu kupinda Kenani kana vasati vapindwa nezvemuKenani. Saka akati vachienda akati mirai pano. Rimwe Kenani ngaripinde. Ridzoke nesempo. Ndoda vanhu vanopinda kana vapindwa. Saka uchiona nyaya yekuenda kudenga hata problem nayo. Why? Denga ndo rakauya kunoko. Ndo inonzi thy kingdom come. It's a preparation in future. A preparation in future. Uko hakusikuda kuzoitwa ma surprise. Yekuti watongwa vat better nasina sure. Hey. Vari kwenda uku. Vanozikanwa pano nokuti vari kuita zviko. So sometimes Mwari vanokutumira shumba. Iwe uri kumakwani. Shumba iyoyo ianswer muhondo yauchafesa in the future. Zvekuti yawina izvezvi haisi challenge. iCV riri kugadzirwa. Nokuti hausi kutamba nayo. CV raDavid rinotaura shumba. Iye ari mufana so. But inzwa CV lion and bear. Ila Mwari vakaregerera shumba dzichienda kumukomana vaida kugadzira CV. Ma-CV ari kugadzirwa. Ndinobuda here munyaya iyi. Uina Jehovha. Mwari chaakanakira even ukasabuda iye anongoti wabuda.
simba rekutaura kwake rinochinja mamirire zvinhu. Satani akarohwa akawira pasi, Jesu akauya akarovana futi naSatani. Jesu ndokubva arohwa andei kumaresults ndokubva akunda. Ndokuti Satani anobata gotsi so. Eish, ndorohwa moti losi, ndorova losi. Sa game yacho inopera sei? Mwari anocontrola maresults. Zekuti if the situation you are putting out of hand, it can be controlled. Let me give you a picture. Ndakaita life yangu. Ndakaenda kuGulf ndinotenga phone. Chiva ndatenga phone ndikakanganwa kuitesta kuti inocharge. Ndakumba I was disappointed. On a Monday, ndamukira kuGulf. Ndasvika ndachinja phone. Ndichingobuda ndakasangana nemunhu wandaitsvaga kwemakore. Mwari vanogona kumbouraya foni. Pfungwa yaMwari kana achida kukuitira chinhu haashandise zvaunofunga kuti zvinoshanda. Ukaona ungofunga kuti ndikadai zvinoita haachadaro. Nature yake ndeye impossibles. Kuti anongoudza mhandara kuti uchawane mwana. Atopedza Mwari. Jesu akasvika pamunhu akaremara. Haana imwe nyaya anotaura. Twasanudza. Sanova nemakore vakadai inda mangotaura chete. Twasanudza. Anoparidza raunofunga kuti hariite. Mapererwa newaini. Iye anoparidza water. Tutai water. Zvekuti ukada kutamba nevakadzidza vakada kupatsanura water inonzi H2O, hydrogen, oxygen, no wine. Zvekuti kumwe kufunda kunotadzisa munana. Unenge wane proof yekuti hamuna wine hydrogen and oxygen. But iye kana ada kuti hydrogen and oxygen iteste sewine ndianangamunisi. Saka mhinduro hombe handi zvinotaura Mwari, asi kuti Mwari wacho iye ndiye mhinduro. Chinoita kuti nditende kuti nyangu inofamba wandaudza. Wandaudza. Amen. Unoziva here kuti ukamhanyiswa nemunhu mukuru achida kukurova ukangosvika munyadhi yepamba penyu baba wako wakamira, ukada kuti baba vapindire very fast hautaure nyaya yacho, unochinja uyo achikumhanyisa unobva wati baba wangu imbwa futi unoibvisa kwauri woisvitsa mudhara. Unoona mamhanyisirano havachaita. David akati nhasi ndichakuuraya kuna Goriati. Vanhu vachaziva kuti kwaIsraeri kuna Mwari. Wadenha hondo yaMwari kwete hondo yevanhu. Anga atotengesa nyaya. Aitoti kana ndikatopotsa handina problem nazvo. Nokuti hondo indeyani? Jehovha. Iwe svika palevel yekuti Mwari kusakukomborera iwo ndo vanoita loss. Yes. Ana Mwari ndipei mwana, Mwari ndipei mwana, no mwana ndobva aronga ndataura. Ukandipa ndokupai. Gravity mimi ndimi mchatozoshayawo futi. Jesus. Mwari akangokwana mubizinesi rako, kubroka kwako kunonyanyomakisa iye. Ana ati ndipei mwana, kana mandipa ndokupai. Elaiva pasaidi aitozvinzwa zvekuti akazoona hana asingabereki anobvaziva kuti Mwari ari pataipi. Ari kushayiwa mwana nokuti ari kutadza kupawo vana. Samueri anga apakati penhamo yaMwari nenhamo yaHana. Nyaya kana iri yako chete hazvo haapindire, anopindira nyaya yake iri kwauri. Vasikorora uri kuda kana rine kuti ungoshaina
shuwa hakupe. Anoda kuti zvinhu zvako zviveona iye. Anga anogara mauri. Kureva kuti zvako ndezvake futi. Mwari ndipei mwana kana mandipa ndokupai. Kureva kuti ndikangoshayiwa mwana ina handina problem ndikashaya ndiri munhu vanhu vari barren but Mwari akashaya akutadza kupruvha kuti ndiye chaiye. Akaisa Mwari pakona kuti nyaya yese inhenyu itaitoni. Iyoyo manje ndo yaanoda kupruvha Mwari wake. Kureva kuti whatever you are looking for chiri mushoko chakamirira action yefaith. Kutenda kusina mabasa kwakafa. Mabasa ari kurehwa ndeapi? Mabasa anoitwa pane zvauri kutenda kwete zviripo. Pane chandiri kuona munyika yemweya, kunyika yenyama ndakuprepare. Genesis chapter 2 verse 5. Nyika yanga isinganaye mvura. Chikonzero kwakusati kwane munhu anorima ivhu. There was no man to cultivate, to till the ground. So the heavens were closed. Miti iripo. There was no rain. Why? Kuva desperate. Pasina management ability. Pasina Mwari. So when I brought Kausan, paitsoka kumba. Baba vanakumumanyira nezvinhu. Vakamumanyira nerudo. Zvinhu akazviwana amumba. Tine vanhu vasati vaamumba izvozvo. Vari kuti kuda zvinhu. Mukuru wacho zvafanana kudai so. Ndikapfimba musikana. Tikasvika pawimbi. Akati ngatipinde mukati. Ina handipinde. Handidi kufanira kudyiwa neasati abvuma. Nokuti pinda unondiwana pano. Ndo zviri kuitwa iwewe naMwari. Hausati wakunyatsoda Mwari. But uti ngatigopinda ipa masofa. Saichari kutipinda. Yes. Prodigal usana anakumanyirwa neboots nezvinhu. Bhaibheri rinoti baba pavakamuona vakamumhanyira vakamumbundira vakafamba naye vachienda kumba. Vakumba haana kubvira nokuti problem mukomana ane problem. Nyangwe kumba adzoka haachatenda kuti iye mwana nekuda kwesituation yakasangana nayo. Anotoda kuti baba vamutore semuranda. Mindset Old Testament. Job muranda, that's true. Kingdom inonzi ya Jesu Christ haina varanda. Jesus is the King of Kings. Naturally, hakuna kingdom ina king. Yoita ma kings foot. But spiritually, that's the kingdom of God. Wamwari as long wakatotendeuka, you are not a servant. Munoimba mchifara yenyu but hapana nyaya. Ndiri muranda wenyu tenzi. Ukaona nziyo isika correspond ne scripture yakarongwa nevanhu. Yes. Ndoga rotaura pano kuti kuchechi kwedu vanhu vanopupura vanhu vanenge vakapiwa zvinhu kana kutenga motikari kana kudii. But Bible rinoti kudii? Blessed is the hand that gives. Hakuna akambopupura achiti ndakapa. Saka ndakapomborera. Rega ndikuti zvandotaura zvinoshanda. Like so. Ndikapa murume uijora. Muno. Maybe vashoma but 3/4 ziri pano. Inoti dai handipatiri. Wese ari pano wakona ndichipa uijora. Munoyemura uta. Hakuna anoyemura inini. Dai ndiri ndidapa uijora. Oh, maybe nokuti uijora. Saka watu noyemura inini. Let's send them $1 million. Iwe uripa. Nokuti million cho.
unoyemurani patuwa abiwa but Mwari usatane yemurani saka ukasaziva pfungwa yaMwari unoyemura masimba shaka unofanirwa kunzwa ushungu kuti ndikawana yangu da kukosawa but manje kana kushandisa dzako unofa ukafunga izvozvo inosika zvekuti ari kuda kugamuchidzwa naMwari preparation yaangaite kupota achipa ndokunonzi kumirira Mwari. Ukaona usiri kupa Mwari achida kugamuchidzwa uri kumisa Mwari, hakusi kumirira Mwari. Nokuti kumirira Mwari kuita hakusi kumira. Ndakamirira Mwari nenyaya ndakaudzwa sorry uri kumisa Mwari panyaya wakaudzwa. Nokuti kumirira Mwari unomumirira uri muaction yefaith, nokuti iye ari muhemu yefaith. Saka akatarisa panyika anoda kuona vari kuita maringe nezvisingaoneke vari muhemu yefaith. That's why vakadzi vakabira namwana chakaita kuti amai chaiwo vapiwe mwana wavo havana kuramba vachiti ndipei ndipei, vakachinja nyaya vakati ipai. Solomon ndobva aziva kuti okay, ukaona vanoti ipai ndo vari kutoda. That's why vakaenda kwaSolomon anounderstand language yedenga. Dai vakanotongwa neumwe mambo onzwa mukadzi achiti ipai waipiwa muna sei, but Solomon ane wisdom dzedenga anoziva kuti wese auya kuna achida anooneka nekupa. Kana wakamirira Mwari kuti vakupe chinhu iwe usiri kupa, you are not preparing it. Baba zvitina kana muchikandirana muchiisawo chaenda uko chirega kuti funga nezvacho chikasika kutena, nokuti chaenda uko hachikukuvadzi kana chikatisara kuchaisa chinokukuvadza ndo chiri kuya kunoku. Sa problem ine vazhinji mind yake iri pakuti ndiri kupa straight gamba kana wanyanyupa chaizvo tena wakatirikanda iso demo rakawira mumvura. Kings chapter 6 2 King chapter rakawira mumvura. Elisha akati torai muti wacho wanga uchitemwa nedemo iroro wounoshanda. Muti waakatyora akaisa pamusoro pemvura ndo muti wacho wanga uchitemwa nedemo ranyura. Solution iri mauri, solution iri mauri. Saka uchiona wese anorwara akauya kuchipatara anotobvunzwa makadyei madeko, ndokuti hadzidze kuti madeko makadyei, anodzidza kuti kana makadya nyemba there is a dimension yako to be involved. Saka demo rakaenda pasi ndobva vatora chimuti kwakuisa pamusoro. This one is a river, harisi dish. Vaisa pamusoro automatically chinoflow. But hanzi demo raita sei chinochienda raisumuka. Vanhu vari kuda zvinhu zvinobva uko uku muri kuita sei, nokuti zvekudenga hazvidai. Hapana angape Mwari chinhu momona, but unotenda kuti anogona kukupa chinhu. Saka secret ndeipi? Wese ane demo rakanyura rega kutora chimuti chekubaisa chiri straight chinobaya kwaenda demo, tora chinoiginowa kwaraenda chimuti chinoenda. Saka Cornelius achinzi zvipo zvako neminamato yako zvasvika. Zvipo zvinoenda sei? Minamato inoenda sei? But Mwari vari kukonfirma kuti udii zvasvika. Iyo inoita so inosvika futi. But wamanje uri kuda direct. Sa unogona kuchena musoro direct hawiwani. The more chimuti chichienda kuno, the more iri kusumuka.
kusomoka. Kureva kuti kune dzimwe direction dzaunofungidzira kuti hadzisi connected nechaunonamatira. Why? Hauziziva. Ndozvauraisa shiri. Shiri ikaona munhu ane rekeni haitize inoramba ichitarisa. Sei understanding yayo iri kuti chichi rekeni iri kuenda kumashure. Saka ndokuti haisidzina tisinyadzeri. Vatotoenda uko isu tiri uko. Gamba chiri chichinonzi rekeni ukachiona chadzoka uko. Munhu akasima akaenda kujimu akasimudza simba anosima. Kureva kuti munhu akadhizainwa aine ability yekuincreasa. Nokuti dai iri pfungwa yemunhu kuenda kujimu kuti asimbe isiri pfungwa yaMwari mamuscles aya. So already you got the muscles, but you need to exercise to make the muscles big. When something Jesus is like a muscle in you, you need to exercise according to his word so you can become big. Hausimbe nekutakura singareme. Unoita 4 years. Takura zvokuti unombobatwa so. Ziri serious. Imboita zvinhu zvokuti vanhu vanoti akakwana ino. Zvokisa $20 per month. Ari kunini? Vanotakura zvinorema. Kuchipatara chidodzurwa zino, line rekutanga ndere injection yechiwewe. Saka uchiona kuti vanhu havapindire line remazino. Ukapindira unokuwara. Unodzurwa uri live. Get knowledge kuti upinde muright track. Zvinoitwa muimba yaJehovha usamhanyire kuita nokutonzwa kuti munowana dzimba rega mujamba line yefaith. Believe in God. Tenda muna Kristu. Namo yataita mugeneration yedu takanyanya kuda zvinoita Mwari kudarika Mwari. Dai shwandirangarira panyaya. Every nyaya yaunondoti Mwari akurangarire akakurangarira. Iwewe ndione chikamu chekudiscover. Not dombo rinouraya Goliath haribve kudenga ragara ririko kurwisa. Zvekuti David haana kunamata Mwari ndobva ati enda murwisi unotora dombo. David semunhu ane rekeni obviously is connected kumatombo. Rekeni yaDavid haisi yaMwari, ndeyadhivha ndiyakagadzira. Mwari ivo vakagadzira dombo rinouraya Goliath, but vaingomirira mumwe kuti afunge rekeni. Zvekuti chinouraya Goliath idombo raJehovha, but rariniswa parekeni yaDhivha. Zvekuti Dhivha akashaya rekeni, nyangwe dombo ririko anochona. Sarekeni chi human effort. Mwari vanosarudza Moses kuti atungamirire vanhu. Chikonzero ndiane tsvimbo yacho netsemura